Right, ndaona kona ngale wazvikwanisawo. Waiziya ini tona kudzora vhidhiyo rangu. Waiziya, indakauya kwauri iyoyo ndichikutaurira kuti madhara aya, waiziya, ini ndo ndakagara ndirespecte madhara aya pakuti handambobvira ndakaendako kana kushanda nawo, ndotomashauta. Iwe unotozviziva wani sha, michero madhara chaiyo chaiyo reti, waiziya, ana Chipasi tatombotaura zvatototaura, waiziya, unozviziva wani kuti ndandirespecte madhara. Wakatomboya wani iwe uchitotaura kuti he, mufana unosaiza madhara. Aiwa, handirespecte vanhu vaya, ndovarespecta kuti ndakambo handina kana credit yandovapa kavanhu vaya, waiziya, pakuti havana chavakandibatsira nacho, waiziya, ana Fantani, ana Levels, waiziya. Ini paya chandakawira kwauriwo ndichikutaurira, ndakataura kuti iwe wanga usiri suppose kudzokera kuCup Clash, waiziya. Ndakati iwe wanga usiri fanira kudzokera kuCup Clash, saka ndaikuseka iweyo, waiziya. Ndakauya ndichikuseka iweyo kuti wakadzokererei kuCup Clash. Ndo zvakaita kuti nditaura zvandakataura zvaizvo, waiziya, zvoti kusaiza madhara chichi. Ehe, ende wakanga uri wrong panguva iyoyo zveshuwa, pakuti hautange unoblema vanhu iwo wakadyiwa, waiziya. Ende ndekuti wanga usingafaniri kudzokera kuCup Clash, kuziva wanga watobuilda zvawakabuilda kudhara, waiziya. Handambokuti wewe ndo zvandakakusekera iwewe, waiziya, kuti iwe wakublema vanhu, but wanga usiri suppose kudzokera kuCup Clash, kwete kuti hanzi madhara. Ndakati respecta madhara. Ine wambondiona ndichimarespect here madhara aya? Tinamana ndichimarespecta madhara akudhara, waiziya. Saka hapana pandingasare ndichitira kushanda nevanhu vakudhara. Tinana one deal ndakambobvira ndavarespecta vanhu aya, waiziya. Alright, vanhu vaiva, alright, ndokuva ndichivarespectawo vari kwavari ikoko, pakuti maelder emangoma, waiziya, handizofambe ndingovasaiza saiza, but kwete kuti hanzi ndakati respecta vanhu, respecta vanhu vaiva. Aiwa, ndakatosa blame vanhu vaya vaya pakudyiwa kwaitwa Cup Clash, because yongosi suppose kudzokera kuchi clash, waiziya. Waiziya, pandiri kuti iwe wakuti hanzi he, ulengente he, madhara aya he, but iwe undozviziva kuti madhara aya ninawo kwambondiona ndiri kuChillspot, imi ndimotorekodha ikoko, waiziya, naninawo madhara aya, ndomasimbisa kuti anondipeiko madhara akudhara, waiziya. Usachinji nyaya. Ini madhara aya sha, inini imi ndimaitobhilivha bhilivha mazvimadhara imi, waiziya. Nandita zvimadhara zvandakambobvira ndabhilivha, ndaitongopusha mapushiro angu, waiziya, vachitotisapoteja, unozviziva iwewe, waiziya. Iwe waifunga kuti pamwe vanhu vaya vaya hausapotejwi kanone nawo, so ndo zvandaikuseka, pakuti ndakanga ndazvionera kudhara kuti vanhu vanoshandisa vanhu. Handina kumboti madhara aya aya akanaka kana kuti ayewa anondinakira, kuti ndoziva kunaka kwavo kuti ndisambobvira ndakashanda nawo kana kuipa kwavo, saka ndisingatauri nezvavo. But ndasikokomenda panyaya yawaitaure uCup Clash, uziva ukatoita vhidhiyo rako uchitobva pastage zvemunhu ane hasha, waiziya. Ende ndakazvinzwisisa, ndosiya ndakaseka, waiziya, kuzi wanga une hasha, vhidhiyo uchitobva pastage mvarwaka vhidhiyo kako, waiziya. So ndatongoya ndichitosekawo kuti tiye takambozvitaura kuti vanhu avakubhilivha muvanhu semuvanhu iwo wainzi vakuita favor, ndo semuvanhu futi vanozonoita sabodei, saka handitadzoseka. Ndamboti madhara aya akanaka, anondinakira, ndomasiya here? Ndomasiye madhara aya akaipa fani madhara aya. Saka uchinoona ndichitomadhisa matuka asingatoende ikoko, kuziva neutsinye, waiziva, vanhu vekuti vanokwanisa kudonhedza mumwe munhu achisimudza mumwe munhu, sezvawakatozoitwawo pamwe ipapo ukatoitwa. But hati makambenge maitova mamboitawo vamwe muri mese bida paya paya, waiziva. So ndaikuseka kuti iwe haucheme, cause bida makamuita iyoyo, waiziva. Saka ndaiseka kuti haucheme, cause handokadhirikenye ekumaClash chichichi sound maClash, ndozvandaiseka paya, kwete kuti hanzi ndakati madhara aya aya. And zvakutonge mumwe watozvitora nemwoyo. Aiwa, aiwa, ndina madhara aya ndorespecta aya madhara aya, ndakatadza kutomarespecta kudhara pakuti vanhu vakaipa. Ine ndosiya kuipa kwavo, saka kuona ndisina mbobvira kana ndakaenda kustudio kwavo, waiziva, malevels. So ha, nofunga makanditora nepasiriripo, mambo wangu. Handirespect vanhu vasingandirespect, handirespect kuzi vaya vaya sandamboshanda navo, so handirespect vanhu vasingandirespect. Handina respect yandovapa vanhu sazotanzi ndaiti respect madhara. Indangoti hautuke madhara panyaya yenyu clash imakatomboita umwe munhu, waiziva, waiziva. Ende ndaitoreva Etherton Bean. Waiziya? Ndiye mudhara wando inini ore ndiye mudhara wando respecta fully. Waiziya? Fully, fully. Ndandise ka R kuti nyanzo ndomurespecta zvakaomarara. Oyo big up take a man. Ndaziye brother. Waiziya? Etherton wakamukwanisa paya paya. Ini ndiye munhu andakatoti ah, ko Etherton waiziya? Ende mudhara uya uya sha kana newe ndozvisiya. Kana pressure mudhara waiziya? Ndaraita. Waiziya? Vamwe vese vaya vamwe vese vaya vaya havana basa handina kurespecta kwandovaita wakatadza kundibata ndakati ndo maimboita zvinhu navo muchiita vamwe vanhu saka makazoitwawo yakurwadzawo kwakuti unoiziya ndozvandaiseka baba aizi bate zvinhu neparipo Ee, ndine mota ionere kumagaro mota maize so usabate zvinhu nepasiriripo ndakamisa kuti aupopotere vanhu yowadyiwa zviri pachena ende panguva iyoyo madhara aya akanga asiri wrong Chatonge dofo iyoyo. Bharanzi risinganzwisise nyaya. Mudhara yakanga asiri wrong pepa unzwe here? Kanga asiri wrong. Saka uyo andakamuudza chokwadi sezvachiri eh? Oziya, kona ngana leo ko chema nyeyo cup clash but ndo zvamakaitawo mbida. Ndo zvandakakumisire iyoyo. Usatuke madhara pasi kuda kutukwa. Oziya. Pane padomiswa vanhu vamwe vamisi, moda vamisa pama pasi pasiripo. Ndozvandakaramba ini kwete zvako zvoda kuchinja nyaya nekuti uda kukwanawo mutrend kanyaya ende inini kusatoenda kuya kuya ndezvozvo ndakazviziva kudhara musati mazviziva mese kuti vanhu vayavaaize ndo definition yekusaenda kwangu kuya kuya dai vanhu vaya vanhu vakanaka wendona ndiriko but maitoziva kuti vanhu vakaipa but maitomboendako zvedisguise so handimwe vanhu vakaipa ini ndoziva kuipa kwavo from day one bread sandisambobvira kana ndakaendako waiziva wambondonako here imi ndima itoendako but mokuzvita kunge maiziva kuti vakaipa saka maenderera ke ikoko zvinoirema ndima nheyo kuti unogona kutobwekana but uchitoita zvinhu zvausiri kunakidzwa nazvo waiziva baiza munhu abhaiza ini handaikwanisa kuzotanga kutaura kuti ndichitsigira nyaya dzenyu kuti ane sabotage asati andiitira sabotage ndakataura zvandakaona handidi zvekutaura zvinhu zvandisina kuona kabesa maiziva kutaura zvinhu zvandakaona zvine vhidhiyo munhu achitodzura chi jeki ndo zvandakapopotera waiziva ini toziva kuti vakaipa kudhara but handisvitaure pakuti vane vasina kumbobvira vakaita zvakaipa kwandiri handizvo but apa vakaita zvakaipa kwandiri ndo zvaita kuti nditaure but handitauri kuipa kwevanhu vasina kumbobvira vanditadzira but apa kakapa ndatozitaura kuipawo kwavo pakuti vakaporonga but ini ndiri munhu wekuti kuipa kwavo kubva kudhara ndaitokuziva saka ndaisaendako kuavoida vaiziva but nhasi ndatozozvitaura bcause ndakazviitirwa zvakaitika handikwanisi kuda kutaura zvinhu zvisina kuitika vaiziva so ndokumbiro pakataurwa nyaya mufanira kunzwisisa nyaya Aiziya pakataurwa nyaya so fana kunzwisa nyaya wambodzoka futi kumashure uchiona waiziya inini dai vanhu vaiva vanga vari vanhu bro.